Jesu utunji wengu shaba nandawo Jesu nangu miyemnyango ilogu unongota Israel yagu tena unetawo Jesu na uklita isikati wenzela Jesu na uyande taamata wenzela Jesu na aulingo kutoba nokusindisa bantu norubu Yesu mtuni agambe wenze Jesu ufuni uyo yezwe kunatuba ko Jesu uzizalele kase kunatuba ko Jesu uzama ukutala Tinokuchingamidzai zvakare vana vaMwari, vana mai nana baba, mukati mechirongwa chenyu chekudzidziwa kweshoko raMwari. Panguva ino tinoda kutarisa musoro shoko unoti kupokana mumuchato. Ndo nyaya chatarisa iyoyo kuti Mwari vaitipa simba tichaona zvinhu zvakati wandei zvinofanira kugadziriswa kana vanhu vachinge vapokana mukati memuchato. Tisati taverenga chemusoro chedu, regai timbonamata. Ishe tinomudaidzai, mukana wamatipa hauwanike. Yanga ichitsvakwa nguva iyi but yashayikwa nevazhinji. Tinokumbira kuti potoverenga shoko hatingapindi mariri tisina njere, nokuti rakanyorwa vanhu vachisundwa nemweya mutsvene. Chindidzikisirai Baba, imi mugosimudzirwa naJesu tanamata. Amen. Kupokana mumuchato ndima ichatitungamirira mukati meidzo chedu chaiwana kuna Mateo 18 and ndichaverenga vhesi imwe chete inova verse 7.
Mateo 18 verse 7 inoti izvo, nyika ine nhamo nemhaka yezvigumbuso, nokuti zvigumbuso zvinofanira kuuya hazvo, asi une nhamo munhu uyo unogumbusa vamwe. Maibata here? Zviri kutobuda pachena kuti patigere panapa, kana tiri munyika, handizivi kuti makaroorana muri kugara kupi, whether muri kuLondon, muri kupi, kana kuKwekwe, kana kuKadoma, kana kuGokwe, kana kuSanyati, kana kuSikwiti, Savirangwanda, chero pamuri kana pari panyika kwanzi zvigumbuso zvinouya. Saka muchida kuti musagumbuke, indai kudenga. Mukangogara pano chete zvigumbuso zvinotouya. Ndo point yekutanga. Point yechipiri, izvi zviri kugadzirira chii? Zviri kugadzirira vanhu kuti kana zvakuitika mumba menyu kana kuti mumhuri menyu musazovhunduke kuti ndo zvinoita murume mukuru, ndo zvinoita mukadzi mukuru. Tiri panyika, kana tiri panyika, mukadzi mukuru nemurume mukuru anotoita izvozvo, kutogumbuka. Murume mukuru angatsamwira izvozvo. Izvozvo toburitsa pachena kuti hamusi kuziva tiri kupi. Kana tiri pano panyika, zvigumbuso zvinotouya. Ndo icho chekutanga chandiri kuona mukati mevhesi iyo. Chechipiri, kwanze neshoko raMwari panapa, zvigumbuso zvinofanira kuitika. Alright, zvinofanira kuuya. In other words, it's given. Hachisi chinhu chaungati ndofunga zvangoitika nangu. Zvinotofanira kuuya, zvigumbuso zvinotofanira kuuya. Ndakandiboerenga futi kuna vamwe vanga vasati vaibata. Ndiri pana Mateo 18 verse 7. Nyika ine nhamo nemhaka yezvigumbuso. Kureva kuti pano panyika rotori dambudziko. It is a fact kuti nyaya yekugumburana nekunetsana inotori problem inofanira kuadreswa. Chechipiri munyori abva ati panapa, nokuti zvigumbuso zvinofanira kuitika kana kuti kuuya, but nhamo yechipiri iri munyika ndeye vanhu vanouya nezvigumbuso. Kureva kuti zvigumbuso zviri kutonetsa vanhu munyika munomu, but hazviuyi zvega. Kombi yezvigumbuso munhu ndiye anotakura chigumbuso achienda nacho kune umwe. Saka tichitaura panapa, hatisi kuda kutaura pamusoro pezvigumbuso, toda kutaura pamusoro pevanhu vanogumbura nevanogumbuka, kuti tobatsirana sei zvazvatouya mukati memba. Kana zvasati zvaya kumba kwenyu, hamusati maa panyika. Vanongori panyika, whether ndipastor, kana kuti ndielder, kana kuti mudhikoni, kana kuti ndiani zvake ane mukadzi wake, makachata kuchechi, kana kuti makaitigwa chikende, kana kuti makaita zvokutizira, whatever, kana muchingori mumba yamapinda, zvigumbuso zvinotouya. Even pamuchato chepamuri kuchatiswa, motogumbuka, ungoti chete makakasika kugadzirisa. Kana muchiti ndinonyepa, ndichakutaridzai chimwe chigumbuso chakauya kune vanhu munyika muno. Ndikaniboerenga imwe vhesi futi ingatsigira nyaya, vaRoma 12 verse 18 navhesi 19. Kana zvichibvira chichemo, chikumbiro chaakutaurwa naPauro, kana zvichibvira pamunogona napo, ivai nerugare navanhu vose. Kana zvichibvira nepamunogona napo, mubva matoona kuti Pauro atoshaya mashoko kuti ndotokudii kuti wakomana, ndikangoti vai nerugare nevanhu vese vanobva kuti ndokunge zvichibvira. And then kwakonzi ndokunge tichizvigona. Saka Pauro ari kuti anyway, kana richibvira kureva kuti panotove nebasa panyaya yekuita rugare. And then kabva kwanzi kana muchikwanisa, kana magona mukugona ukwenyu. Saka Pauro otoreva kuti wakomanaka, we are limited panyaya. Hatigoni tega, inotoda simba riri kunze kwedu. Hapana munhu anogona kugara zvakanaka nemudzimai wake kana Jehovha asi pamba ipapa, panoitika disaster. So Pauro anoti musatsiva vadikanwa, asi munzvenge kutsamwa. Amen. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi, kutsiva ndokwangu, ini ndicharipira, ndizvo zvinoreva Ishe. Chinhu chamufanira kunzvenga kutsamwa. Pane imwe nzvimbo shoko raMwari rinoti, ndi 4:26 yavaEfeso, tsamwa asi usatadza, usavidze zuva wakatsamwa. Chaitaura nyaya iyoyo mukati mechirongwa chino. Saka takuda kumboenda manje pane zvinhu matanho atifanirwa kutora kana zvigumbuso zvauya, kana vanhu vachinge vanetsana, conflict.
ndeapi matano anofanira kutorwa nababa kana namai kana vachinge vanetsana. Even a single parent ane vana vake mogona kutonetsana nekugumburana, mwana achida kukushupa, especially kana muri mai muri mega mane majaya pane nyaya, because iye achinzwa voice rake rakobvumara anobva afunga kuti atove baba pamba ipapo. Imi manje nekuziva kuti hamudi repeat yeumwe murume wamamuinaye pamurume mutsva uyu anonzi mwana wenyu mukomana, hamudi kuona photocopy yababa vake nekuti munoziva zvakamboitika. Munenge maakugwa nababa vake pamwana wenyu kuti asaite zvakaitwa nababa iye akanga asipo imwe nguva asingazvizivi. Saka muchaona kuti kunetsana kunowanikwa mukati medzimba. Kunetsana kunogona kuitika even kubasa chaiko vanogona kunetsana. Saka zvatiri kuda kutaura pamusoro pazvo panapa, kunyange chitaura pamusoro pema couples, vanhu vakaroorana, but you can apply it anywhere kwaunenge waenda vanhu vanenge vanetsana, even in a work setup, kana kuti kungava kuchechi, kana kungava even mumba mamugere. Saka chashandisa yandiri kuti ini case study yatiashandisa kureva kuti tichida kumboona zviri mukati mebhaibheri kuti ndiani akambonetsana nani vakagadzirisana sei ende zvakazofamba sei, timbokopa kuvanhu ivava. Indaineni kubhuku raGenesis hakuna imwe ndima, regai ndikuudze vanhu vaMwari, hakuna imwe ndima inotibatsira pamusoro penyaya yekugadzirisana kwevanhu vanetsana saGenesis chapter 3. Because kubva kuna Genesis 1 naGenesis 2 hapana mboita problem, but Genesis 3 ndo panoita dambudziko rekutanga, ndo first born yedambudziko mukati memarriage. And then ndichakuverengerai kubva pavhesi ya8. Ndokurudzira muverenge chitsauko chese munzwe mafambiro akaita zvinhu. Vakanzwa inzwi raJehovha Mwari achifamba mumunda kotonhorera madekwana. Munhu nemukadzi wake ndokundohwanda pamberi paJehovha Mwari pakati pemiti yomunda. Jehovha Mwari wakadana munhu akati kwaari, uripiko? Mavhezheni anzoti, Adam, uripiko? Iye akati, ndakanzwa. Oh, okay. Ndakanzwa inzwi renyu mumunda, ndikatya nokuti ndakanga ndisina kusimira ndikahwanda. All right, okay. Ngatimboshandisai izvo zvakaitika apa. Anoiziva story yekudya kwakaita muchero wakanzi naMwari musadya ndobva vadya. Saka regai titi panapa akanganisirwa ndiJehovha nevanhu vaviri ava, by the way munhu mumwe chete, because inyama imwe, handizve. And then ivo pachavo futi vavhiringana. Saka tiri kuona munhu ari kuuya kuzotaura pamusoro pezvakakanganisika zviripo. Saka tobva toda kumboona kuti akanganisirwa akaita sei. Point number 1. Shoko raMwari riri kutaurira kuti kana uchinge wakanganisirwa, be collected, famba. Vanhu vakawanda kana vachinge vavhiringwa havafambi ba. Kwanzi panapa Jehovha vakafamba, kunyange vakanga vavhiringwa sei naAdamu naEvha. Tikutaura pamusoro pekuvhiringwa kwete kudiki ba. Kuvhiringwa kunoita kuti kuve nekorona, kwakatanga panyaya. Kuvhiringwa kunoita kuti kuve nemadivorce, kwakatanga panyaya. Kuvhiringwa kwokuti mwanakomana waMwari agozofa pamuchinjikwa, kwakatanga panyaya. Saka kana muchiti hapana nyaya, handizivi kuti munohwisa here nyaya yechitema. Chitema ndokuvhiringana kukuru kunodarika mavhiringaniro angaitike pano panyika. Kunetsana kuri kuitika pasi pese. It is because of this issue yakanetsai yekuti munhu akavhiringana nemusiki wake. The Bible says Mwari vakafamba. Saka ndoda kuti nditi baba kana kuti mai mavhiringana namai, mavhiringana nababa, fambai. Kana chiti famba ndeuti ndai kun'anga, ndiri kutini, dzikamai, musavhundukira zvinhu. Dzikamai, matovhiringwa. Musavhiringidza futi mavhiringwa. Kana muchida kuvhunza nyaya yenyu, porai. Kana Mwari pachavo vakapora, isu tava norudziko. Vanobva vabhauka, munhu anotohwa bhutsu kubva panze kuti wakomanaka kwakaipa, nehuku nembudzi dzinovanda dzichihwa nyatera yemudhara achiuya. Even nenziyo dzinenge dzichimbwa dzinenge dzakasiyana, otoziva kuti mudhara avhiringwa. Fambai. Ndo chinhu chokutanga ichocho. And then chechipiri chatadzwa ipapapa
ndechekuti ziva nguva yekutaura nyaya yako. Amen. Jehovha vakafamba, vati vakauya nguva iyi kutonhorera. Dai Mwari vakanga vachida zvavo kuita zvatinoita isusu. Unotamba iwe. Dai kuchinzi ndinapa paipfuta motoka. Ende vachingopedza kudya ndairova mpande unotyisa uchibva kudenga nekufukura ivhu. Vangada vakaita jecha mumuromo. Zvichida kuvataridza kuti yamaita haitwe. But Jehovha wakafamba. Chimwe chinhu chakavhiringa zvinhu inyaya yehasha dzawakaita uida kugadzisa zvinhu ndobva zvakanganisika. Saka point yechipiri yatabata parapa ndeyekuti ziva nguva yekutaura nyaya yako. Visina munhu ezvino akuda kuinda kumunda, mombe dzatomira panze, wakonzi hadziindika. Muda kunosunga mombe, muda kutosunga mombe imasiya mandivhiringidza. Aizve mvura yanaya ka imavhiringwa, mvura yanaya makuda kuvhiringa futi mwaka. Saka zivai nguva hamungamboindi ikoko, kana kokubasa kungamira hamuindiko, wotora makii emota wovika. Ziva nguva Jehovha vakaya kutonhorera. Havana kuya masikati kuchipisa, havana kuya usiku pakati peusiku, vangada kuya pakati peusiku kuchipenya vachiita mashura, mhuka dzikatiza dzikavanda. But Jehovha vake vachifamba kutonhorera zvokuti vakauya nguva isingahlikidziri munhu. The Bible says Jehovha vaita saizvozvo. Point number 3, famba nini point number 3, conflict resolution. Kana vanhu vapokana mukati memuchato munoita sei? Tataura mapoints mairi. Point number 3 inotizvo Jehovha Mwari ndo yandiri kuda iyo. Jehovha Mwari akafamba and Jehovha Mwari akadana munhu. Point yandiri kuda ndeyekuti you see now, usasiye chinzvimbo chako. Kunyange watsamwa haikona kuderera kubva waita semunhu arashika njeri. Jehovha Mwari vakaremekedza zita ravo zvokuti he remained God and Yahweh, Mwari wezvitsidzo zvake. Teresa akauya kuzogadzisa zvinhu zvanga zvanetsa. Mwari anochengeta chitsidzo chake. Ndo vara nokuti Jehovha Yahweh, unkulunkulu wamasimba ose, Mwari asingapiwi chinhu nemunhu, akanga ariko kusavepo, mavambo asati avapo. Saka kunyange matsamwa musazosiye chinzvimbo chenyu chekuva baba kana chekuva mai kana chekuva tete mogumisira mangofanana nevamwe vakomana vebasa kana mumwe mudharawo nje. Zvibatei zvekuti vanhu vanoramba vachiziva kuti ndibaba atsamwa, ndibaba still achiri mudzimai. Haikona kurasa chimiro zvokuti unotsamwa semusikana webasa. Watsamwa but ramba wakamaintaina kuve mukadzi wemunhu. Vanhu vazive kuti atsamwa panapa ndimai vevana vatsamwa, vatsamira baba vevana. I like this concept. Many people vanovhiringika pakuzorasa zvimiro zvavo nokuti vatsamwa. And then chechina ndoimba kuti muri kunyora pasi zvakanakira zvivhiti-vhiti nedandemutande remhepo munogona kudzokorora. Pazvakanaka kunyora pasi because manotsi aya munozoada kana mazodzidzisa. And then number 4, kunonzi Jehovha akadana munhu. You know, varere kuti munhu panapa ndi Adam, you see now. Saka respect the hierarchy. Kana pane chinhu chatiri kudzidziswa naMwari panapa ndechekuti kunyange watsamwa zvakadini, respect munhu, isa munhu pachinzvimbo chake chaagara ari. Adamu ari kudaniwa, Mwari haana kudana Eva. Dei akadaidza Eva, maybe Adamu ati taurai naiye, actually ndimotoziva because mananga iye paari chaipo chaipo. But Mwari wakati mumba umu ari mukuru ndi Adamu. Saka wandinodaidza ndi Adam. In other words, kunyange watsamwa sei, respect, remekedza mukuru pamba ipapa. Ungava mwana kana kuti mudzimai watsamwaka, but respect, not munhu panapa but chinkundla chemunhu. Mwari chari kutaura panapa haasi kutaura Adamu as a person but ari kutaura Adamu waakasika from creation, akamupa chinzvimbo chekuva the priest of the home. Ndo ari kubvunza panapa. In other words, kunyange tatsamwa sei ngatizive zvinzvimbo zvedu, respect chinzvimbo chemunhu. Let's move to kutaura about
conflict resolution, kugadzirisana kana vanhu vachinge vanetsana mukati memba. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Adamu akabva apindurawo akabva ati ndakanzwa inzwi renyu. I like this statement, ndakanzwa inzwi renyu. In other words, Adam, Mwari pawakanga vachitaura, Adam akanga akateerera. This is now very, very important. Kana vanhu vachida kugadzirisana, there must be good communication. Mwari vari kutaura, Adamu haasi kuinterrupta, Adamu haasi kutiza, akateerera. And then Mwari vanyarara, Adamu akutaura. Zvinonzi communication iyo. Saka listen actively. You see now, kana pachitaurwa ekunokata munhu mina ndiri kuziva kwauda kuenda, wamuprofita here uda kuziva zvoda kutaurwa, ndiri kuziva nyaya yenyu imo. Listen actively kana munhu achitaura. And then kana uchinge wataurawo futi, God spoke wisdom wisely. Kana wakutaura wewe, speak wisdom, usangoondomoka, taura kwazvo. Muri kunzwa here panapa kuti Mwari vakabvunza kuti kudiko. Hauna mbotaura kuti ndiri kuzwa zvamaita, makavanda ende ndikukuonai, mafunga kuti mungavandisiri kumakwenzi, handii ndakasika zvese ndichakubata. But Mwari vakati, where are you? Speak wisely. Communication is very, very important. We need to cultivate issue effective communication. Kana chinge kanganisirana. So God spoke whilst Adam listened. And then the next point, ndeyekuti Adam akati ndakanzwa inzwi renyu, which is okay. In other words, kunyange panguva yekutsamwa Adamu anakunzwa hasha dzekufamba, asi akanzwa inzwi clearly. Mwari havana kuchinja voice. Apa totombonamata vanhu vaMwari, usachinje voice rako. Voice raMwari rakaramba riri iroro constantly, zvokuti Adamu haana kurashika. Do you know kuti dai Mwari vaida kuchinja voice ravo apa, Adamu aishaya kuziva kuti ndiMwari here vauya, because aivaziva, my sheep know my voice, they follow my way. Kana uchinge watsamwa sei, namatira chinhu ichi kuti usashandure voice rako, risava rakazhararika, kana kuti repamusoro-soro, kana rizigobvu, kana dete, kana rakashoshoma. Amati kavachinge vatsamwa sevadzipiwa nemauyu, vati vakashoshoma. Obva watoni Adamu ari kuti Mwariika, one thing I know, ndezvekuti izwi renyu rinorinzwa ende ndarinzwa. Ngatitendei Mwari uda kwamudhara, kunyange zvinhu zvakaoma, kunyange zvinhu zvanetsa, but he heard the voice of the Lord. Kana kuchinge waomegwa neupenyu munhu waMwari, inzwai inzwi raMwari. Inzwi raMwari uda kunzwika nevanhu, kunyange muri seri kwemakwenzi, zvinhu zvaoma, musina kupfeka, musisina kana chimiro, inzwai kana Jehovha achinge ataura. Oh, how I love Jesus. Mudhara wedu vanhu vaMwari ngatimuroverei maoko, timuitire amen. Mudhara ari kuti inzwi renyu Baba, kunyange zvikaoma sei, handirasiki inzwi renyu. Ndarinzwa iro pacharo, loud and clear, ndarinzwa. So zashandura matauriro ako nokuti zvinhu zvaoma. The Bible says Adam akaramba achitaura, anoti izvo ndanzwa inzwi renyu ndikatya. So say out your feelings. Taura zvawanzwa manzwi. Handi mukunzwa hearing and then my feelings wanzwa sei. Pane kunzwa nekakunzwa manzwiro aunenge waita. So he says ndatya. We can even analyze this one before we go any further. Ndiri kuda kubvunza hangu kuti nai vanhu vaMwari, kana munhu asina kusimira, handizve, anotya here kana kuti anonyara? Ndikubvunza, kana munhu akashama anotya here kana kuti anonyara? Ndokusaka ndichida kukutaurai kuti mukomana uyu was very wise. Adam, very wise. Ari kuziva kuti Mwari haasi kunditsvaga kuti haasi kundiona. Mwari ari kundiona, haasi kubvunza place kuti ndiri papi, ndakawanda papi, nokuti anza pamubvunzo uyu. Aifunga kuti ndiri seri kwegwenzi, mukatarisa rimwe zigwenzi nemazishizha, ndokwandiri nemudzimai ndinaye pano. But Adam anopindura mubvunzo wakanga wabvunzwa naMwari, kwete wataurwa, but uri seri kwemashoko. Teresa, even patinge tanetsana paya, pane zvinhu zvataurwa, but pane zviri seri kwezvataurwa. Pindura zviri seri kwete zvataurwa. Adam anotaura kuti no, nyaya yangu haisi yekunyara, asi ndeyekutya. Why? Iye
kana chinge tatadza tichafa. Ani mukurangarira. Saka Adam ari kutya the consequences of sin. Haasi kutya kutadza kwaita. Teresa. Hana kwaari iye haasi kurwadziwa nekutadza. Ari kurwadziwa nezvichaitiwa nekutadza kwaita. Saka ari kuti ndiri kutya. Angadai akati ndiri kunyara kwazvo. Ndiri kunyara nezvandaita izvi nokuti handina kupfeka mbiri yenyu yabva, but ari kuti ndiri kutotya chandivandisa kuti ndindesere kumakwenzi. Kwakuri kutya kuti kana mukauya ndaparara. Vanhu vakawanda mukati mekunetsana kwavo vanotya, havanyari. Ngatinamatirei kunyara. Kunyara kunokunda kutya. Vazhinji vanonetsana mukati memarriage. Nyaya hombe ndeyekutya tisaida kurambiwa, kutya even kurohwa, kutya. Asi kana uchinyara ukaita zvinhu zvako nekunyara, munhu wese anonyara umwe munhu muchaona kuti nyaya dzacho dzinogadzirika zvakanaka. You see now, let's move tipedzise chikamu chino. Ndoda kuverenga nemi Genesis chapter 3 verse 11. Ndiyati kushandisa as case study. Genesis chapter 3. Iye akati, ndianiko akuudza kuti hauna kushimira? Wakadya kani muti wandakakurayira kuti urege kudya? Munhu akati, mukadzi umakandipa kuti ave neni ndiye wakandipa zvomuti ndikadya. Toda kumboona ipapo kuti handiwa kuona conversation. Handiri aware kuti Mwari ari kuziva zvinhu zvese zvaitika. Handizve zvasiyana nesu katesingazivi. Mungoni uchiziva zvako zvaitika. But uri kuona here kuti Mwari vari kuita songa havasi kuziva, vari kutsvaga information as if God does not know what happened. And yet mukugadzisa nyaya vari kudzidzisa kuti kunyange uchiziva, rega munhu atsanangure zvinhu zvake zvakanaka. Haikona kuve judge kuti andoziva, ndoziva, nogona kunyepera nekuita zvese. Ndiri kuziva even zvinhu zvako zvese ndiri kuzviziva. Mwari vanombomukata-kata vangoti, ko ndianiko ataura? Ini ndabva kutaura. Teresa. Ishi muri kuona kuti nyaya yekutaura ihombe handiti. Satani wakasara utaura, Mwari abva pakutaura. Tichenjerere vanhu vanozotaura kana zvambotaurwa. And then the Bible says, iye munhu akati mukadzi wamakandipa. Saka mubva maona panapa kuti Mwari vasiri kumunanga, but Adam anonanga. Akanangana. Mukaverenga Great Controversy, page 533, and I want to read it. Ndozoishandurira muchishona. Inotizvo, the only one who promised Adam life in disobedience was the great deceiver. Akavimbisa Adam upenyu mukusateerera ndiye munyengeri. Right? And the declaration of the serpent to Eve in Eden, "Ye shall not surely die," was the first sermon ever preached upon the immortality of the soul. Teresa. Maridzo yekutanga yakaparidzwa apa ndo padapa. The first sermon yakaparidzwa, first preacher akaparidza muEden. Asi Mwari ndi Satan. Actually muEden mune masermon mairi akaparidzwa. In case ndisanozvosvikako nguva yakupera. The first sermon yakaparidzwa ndiyo iyi iri paverse 11. Yekuti yakaparidzwa naSatan kuti hamufi zviro kwazvo, you shall not surely die. And unfortunately, this is the sermon iri kuparidzwa even nemuchechi yakazara munhu haafi. Saka muchoona vanhu havatombodi kuti vati munhu has passed away, vanoti has passed on. Even pamatelevision, pamaprogram, national programs, vanhu vanotovhiringika panyaya iyi. This is the first sermon. Saka nana kuparidza mari zozhinji vanomwa. One sermon, nyika yese yakatendeuka kusanganisira nemabhishopi nevanhu vakawanda kuti kutaura marabha umwe muchechi vese, they repented to this sermon. Munhu afi. And then the second sermon which was preached by Jesus was preached the same chapter 3 verse 15. Jehovah vanotaura kuti ndaisa ruvengo pakati pako nevana vako nevana venyoka. You remember, that's the inonzi proto evangelium, which means the first gospel which was preached by God. Yekuti ndaisa ruvengo, dai kuchinzi Mwari havana kuisa ruvengo pakati pedu na Satan. Tingadai takadanana kusvika Jesu achidzoka. But nyaya yekusada Satan ndi Jehovah vakaita. Saka tiri kumhanya nenyaya musoro weshoko unoti kupokana mumuchato. Toita sei kana tapokana? Ndandainda apa ndichida kuti ndikutaridze chakaitwa na Adam.
Adam akatanga kupomera umwe munhu. Haana kutanga kupomera Eva, akatanga kupomera Mwari. Ndobva azopomera mudzimai. Saka kana chiita conflict resolution, paita nyaya yanetsa, tisapomerana. Worse off, let us not blame God. Mwari ane nhamo yekupomerwa zvese. Nezvimwe zvaunogona kutvedweka, apa Mwari apinda papa. Apinda papi panyaya dzako. And then let's go to verse 18 and I will finish up. It's a long story. It goes even up to verse 21. Panozoitwa solution. The solution yakaitwa pa conflict resolution is Jesus. Because pakaurayiwa gwani, pakatogwa chikumba, vakapfekedzwa, ropa rikapfekedza mukati. The solution to every conflict is Jesus. Hakuna chinogadzirisa nyaya yekunetsana kwevanhu chinokunda muchinjikwa. Kana muchinjikwa wabviswa mukati memba, muchanetsana kusvika kure. Asi kana muchida kuzvigadziriso, vatete havaigoni. Kana even mupfuwira haugoni nyaya iyi. Kunyange mukaenda kuma marriage counselors, kana pasina muchinjikwa haigadzirike. Chinogadzirisa nyaya yenyu, it is the cross. This is why Jesus vakazoti kuna Adamu, chitora gwai uraye mfana. Kana uraye gwai, ndakuona ima mchitambura, hamuna kupfeka imi. Kunyange mambo traya, but hamuna kupfeka. Chitora idewe, mufuke kunze, iwe ne mudzimai wako. Kana mafuka kunze, hamuchanyari. Uye, hamuchatki, but chichaita kuti musatke. It is the blood of this lamb. Ropa, regwayana, rakadeuka. Pekutanga mukati meideni kusati kwambofa gwai. Come on, church Mwari. Kusati kwambofiwa ne any lamb. The first lamb that was slain is Jesus. Riripotsime rizere ropa. Kana mukasatuina imomo muchato wenyu ucharamba uri dry. But tikapinda mtsime iroro muchato wedu uchaita zvakanaka. Ndaida kuinda nemi papfungwa yekuti Mwari wakavhunza kuti kudini vanhu vavira. Kuna Adam akati, where are you? Kuna Eva akati, what have you done? These are very important questions. Why did God vary his questions to people vari munhu mwechete? Kuna Adam ari kuvhunza issue ye headship, priesthood. Wamira papi manje? Uri papi? But kuna Eva ari kuvhunza issue nechekuita nesubmission. Waitei indakataura kuti kudii pamusoro pebasa rako. Ndonya actually kunetsana kwese kunoitika mudzimba inyaya idzi, headship and submission. Toda kunamata varipo vanoti pastor, Mwari ngaambotibatsira. Tanetsana zvakwana mukati memusha. Tanetsana zvakwana. Mwari ngatibatsirewo. Tidzokedzane, tiedze kutaurirana. Vamwe vanhu havagoni kutaura, vamwe vanhu havagoni kuregerera, vamwe havagoni kukumbira regerero. Vamwe vachona vanoita mashura ekuti anogumbuka vhiki, mwedzi, gore, kusvika kwaedza, vanosvitsana kure. Mwari ngatibatsire, tiwanane. Ndokutaura pamusoro pamai nababa vari kunetsana. Ndokutaura pamusoro pevana vari kunetsana namama vari vega pamba. Unenge wakuchema manje, dei baba wacho vari panapa, pamwe zvikadai singadai. Akakasika kufa, vana vakava, ndatambura inini. Zvakadai zvokuti mai vakutumwa mapiritsi katatu pazuva because of these issues. Ndoda kuti ndisubmite kwamuri vanhu vaMwari. Kunetsana kunogona kuwanikwa mukati medzimba, but solution iri pagwai. Gwai ndiJesu Kristu. Kana tikadzinga Jesu muchato yedu, zvirokwazvo michato yedu haisi kuzogarika zvakanaka. Is this your prayer? Tiri pano pa TV. Maybe ndaiwana pa WhatsApp. Iri audio, but ndanzwa hana yangu ichirova. Kusvika riniko muchingodetsana. Kutarisana kuita sokunge hamuna kururana. Zvinoshamisa kuti ziso do anonoseka ave kuzheuko. Anonoita majoksi neshamwari dzake, but pamba kana. Kumakana kwakadaro unozoti ndoshamisika kuti apa muri kungobereka. Handizivi kuti muri kubereka zvii chaizvo. Umwana achindogarira murume, umwana achingotiwo hakuna kwaanoenda, inda kumusha kwenyu achita handiende and so forth. What is that? I always ask a question asanambopindurwa. Kuti ndisandanamata, mirai ndichanamata. Mirai makuti kwayanamata ndichanamata. Ndikuda kukubvunzai kuti imimi muri kuti makarorana ndizvere? Is that what you are saying? Makarorana. Naika, muri kurorana, muri kureveka uchiti makarorana imimi. Mwari anozviziva here kuti makarorana kana mangobvisa mari kuna nababa. Chinhu chamunacho ichi chinonzi chiiko ichi?
muchato here uyu? Is this the wedding? Ndo model here wedding yakataurwa naMwari uyu. Notwa uchinzwa kuti Mwari anovenga kurambana. Anovenga kurambana. But makambowanana here. Mwari ari kuvenga kurambana kwavanhu vakawanana. Inini chenyu chanoti chichi. Because kana muchabhusana zvakadaro zvokubata pauro, munhu achitora chamboko hlava yaanorovesa vana dhongeri nekukaravhitisa ndo anorova mukadzi waanoti anoda. What is that? Chii chamuri kuita icho chichi? Is that marriage? Chazvitaura manje pachichataura pamusoro pedivorce. Manje so miraini timbonamatai zvino, musaende kure. Muite zvinoitwa kuti musazokangama. Munoziva kuti kana zviri zvepaTV munosubscribe nokudii haisi mari yamunobisa, munongobaya zvimabhatani zviripo and then matokuudziwa. Manje ichataura nyaya iyoyo because vanhu vakawanda vanonetseka nevashandisa mavhesi vachiva munyorora Mwari ari kuvenga kurambana sekunge anoda abuse. Mwari akamboti anoda abuse? Baba vakudenga, takanetsana, tinokumbira kuti mutipe kudzikama tifambe, mutipe kutaura kwakanaka nekuteerera. Kana matitira nyasha tione imi muri pamuchinjikwa, makauzogadzisa nyaya dzakanga dzavhiringwa naAdhamu naEvha, mukaigadzira imi saMwari. Hamuna kuuraya Adhamu, hamuna kuuraya Evha, but makafa imi pachenyu pamuchinjikwa. Tipeiwo pfungwa iyi yekuti isu pachedu tifire nyaya yerunyararo, kwete kuenda kumakuva but kuuraya zvimiro zvedu. Selfishness tigamuchirewo umwe neumwe kwatiri. Toda kumbonamatirawo vanhu vane muchato uri kuzungaira kuita semutuvi, hauzika muti muchato type ipi. Toda kunamata panguva ino Baba kuti ubateiwo, imboshanyawo pamuchato. Kana mashanya havasi kuzoramba vakashama, muchavafukidza. Muzita raJesu tanamata. Amen. God bless you. Parijino hatingazviwisise, dakara taona Jesu ungetashingirira. Kare kare dufunamo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo. Parijino hatingazviwisise, dakara taona Jesu ungetashingirira. Kare kare dufunamo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo. Tenzi wedu ouya nembiri, Imbiri takunda, to imbira nembiri, to imbiri takunda. Tenzi wedu ouya nembiri, to imbiri takunda. Mambo wedu zvatinoshingaira, sekunge muvengi okunda, tenzi chitirirei. Kare kare kuchema marwadzo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo. Mambo wedu zvatinoshingaira, sekunge muvengi okunda, tenzi chitirwirei. Kare kare kuchema marwadzo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo.